gorillas. Gorillas are only in Chimps? Africa. Elephants, chimps, more monkeys. Saka name What one. else? Giraffes? Giraffes, yes. Saka zvichapera rini zvauri Lion What do you mean? mountains? Lion Mountains are nice. zvekuti unomuka makuseni ndiunobika ndiunotsvaira ndiunowacha ndiunoona zvekuchengeta mwana kuti mwana ari kuchengetwa sei. Mukadzi wako achazoita zvipi rini? What do you expect? She's not here. She's working. Ko ida ngatsvake basa repart time ka kana kuti utorega kushanda zvachose. This Zvingaite works for us because when she comes back, I go to work. When I go to work, she comes back. What does she do kana uye manheru? Hapasina chekuita. That's okay. That's okay. She takes care of him. She does what needs to be done at that time. Sometimes our schedules alternate. So she's not always working during the day when I'm working during the day. It's not that big of a deal. Nandimboda kunyebera ndisikana kutongofara nezvazvo. Ini pamaikura baba wenyavana kana musi umwe chete zvowo wakambokubikira. Ndindai kuitirai zvese. Nokuti ndo basa remukadzi mumusha. Do you think it's a bad thing that I know how to cook? No, it's not a bad thing kuti unogona kubika. But it looks to me like akutotora advantage ka. Yokuti unogona kubika unogona zvese. Saka ukana kuroora kwacho munhu unororire pakadai. Basa. She's working. Ai, dai abuda zvake basa rachagara papo. Dai atobuda zvake agara papo. Knock, knock, knock. Hey. Hey. Good evening. How are you? I'm okay. How are you doing? Hi, man. Hi. I guess. Hi, Aaron. Hi, sweetie. How are you, my boy? Mascara say, mom. Mascara say. Mascara. Yes, Mascara say. That's good, Ali. He's good. Wow. He had a Magic. good day at work. He's finishing up right now. This rich cup shark. Yeah? This rich cup. Iwe, yogara pasa. Uya ugare pasa. Anesirwa chikafu kuti iye agone kuisa chikafu ega. Auntie Pinky. Haugoni kuzvisira chikafu chako wega. Ndinokwanisa kuisa mama. Kusaka manje. Wobikirwa, wotsvairirwa mumba, wogezerwa mwana, wofigirwa mwana. Ochikupakurira chikafu. Aiwa, kunoku kudiaspora ndozvinotoitwa kunoku. Ati hapana ndisipo ndiri kubasa. Saka kudiaspora hamuchabata maduties enyu semadzimai. Aiwa kana. Nokuti muri kudiaspora. Kana. Izvezvi zvati baba wake manheru vakuita vakutoenda shift yemanheru. Iwo manheru baba wacho paunenge uenda basa nokuti chii chimwe chavo chaita aita zvese. Chii chimwe chavo chaita. Ndendinaye. Uchiite naye. Uchamubikira, uchamuwachira, uchamuitire. Ndechitombori naye. Ndozvatinotoita Saka hapana basa rauri kuita kera. mama kuti mwana Wow, zvipi zvekubika kuita sei? Izvizvi zvine mishonga mukatizvo. Hazvisi zvega. Unofunga kana ndizvizive kuti amai anoita basa rekutumira mishonga kunoko. Amai vako. Haikona kuti anefanga usingavazive kutokanuka sekunonzi hauzondi kutaura nezvazvo. Ndikutaura nezvamai vako ende unozviziva kuti amai vako vanoita zvemishonga. Saka chimira ndikutaura. Kana wafu wati tumbatya twese twaunotumira twauda kunyengerera chikafu chese chaunotumira muti hapana chandati ndabata pazviri. Handiti, because handiti zvemishonga handipfeke zvemishonga. mama zvamurikutaura Mama vani, handisi mama wako kai. Handisi amai vako kana wakwanisa ndo zvakaita amai vako here izvozvi. Handisi amai vako here. Ziva munhu wekuti amai. Kwete inini. And I've never accepted you semwana wangu. Saka please ndibatsire. Hapana chii chimwe chaunogona iwe. Kana kando kachikoro kawakazoendeswa nemwana wangu. Woko yosine chaunozivei. Iko kadegree kamwe chete ndo kakukukonzeresa kuti uite zvese zvawakutiitira izvozvo. Chii chimwe chaunogona. Besides kungopenda iyo face uchingonyora izvozvi. Zvinoitwa nepfambi zvekunyora muchinyora kumeso zvamuri kuita izvozvo. Zvinopano pamusha uno hazvisi kuzofa zvakaitika. Rega ubva wagara wakaziva. Nokuti kunyarara kwangu kwese nguvaiseka unofanwa ndakavata. Handisi 7 times 2 ndoda kuti uzive. Ndakuudza kudhara zvandiroda kuti uite. Either wobuda basa kana kuti kusenza part time tsvaga kuti uri kuita zvipi zvacho. Saka wazodecide kuita sei? Uri kubuda basa here? aiwa hazviite kuti ndibude basa Uri kubuda basa here? ndingabude basa
ndakabuda basa vanhu tinovachengeta sei kuzimbabwe kana even mwana ndivanani vamunoda kuchengeta ina ndichengetwe ndine mari dzangu ndanani vamunoda kuchengeta ndanani vamunoda kuchengeta taura ndiri kutaura newe ende kana chitaura newe haigona kutarisa pasi uchindinyarara paka zvinonzi ndiri kutaura ndega ndiri kutaura newe kana ndichitaura newe teerera wazvinzwa kana ndichitaura newe pindura asi taura ndega ati basa rekuda kudhiyerera mwana wangu wasvika kuno zvino rutozokuenda kuzimbabwe iwo ndouchatanga kukwira ndege indinosara ndiri panocheketa mwana wangu nemuzukuru vanhu vakajaidzwa stereki vanhu vakabva kunhamo munonetsa maningi stereki vakutofunga kuti mazviwanira pano zvino ndoda kuzvipedza zvise izvozvo mwana wangu achatorora mukadzi musvinu anoziva zvaari